Genesis chapter 11. Shongwe yeBhabhironi. Nyika yose yakanga ine rurimi rumwe nokutaura kumwe. Zvino vakati vachitamira kumabvazuva, vakawana bani munyika yeShinari, vakagarako. Vakataurirana vachiti, "Uyai, ngatiite zvidhina, tizvibvise kwazvo." Zvidhina zvakava mabwe avo nebhitumani rakava dope ravo. Vakati, "Uyai, ngatizvivakire guta norusvingo runosvika kumusoro kudenga, tizvimutsire mukurumbira kuti tirege kupararira panyika yose." Ipapo Jehovha wakaburuka kuzotarira guta norusvingo rwakanga ruchivakwa nevanakomana vavanhu. Jehovha akati, "Tarirai, vana ava ndivamwe norurimi rumwe wose. Zvino ndizvo zvavanotanga kuita. Zvino hakuchina chinhu chavangada kuita chavangadziviswa. Endei, tiburuke, tinopesanisa rurimi rwavo ipapo, kuti varege kunzwana kana votaurirana." Jehovha akavaparadzira ipapo, akavapararira panyika yose. Vakarega kuvaka guta ravo. Naizvozvo vakaritumidza Bhabheri, nokuti ipapo Jehovha wakapesanisa rurimi rwenyika yose. Jehovha akavaparadzira ipapo vakaenda kunyika dzose. Ndiwo marudzi aShemu. Shemu akanga ana makore ane 100, akabereka Aripakishadhi. Mvura zhinji yapfuura makore 2. Vakati abereka Aripakishadhi, Shemu akagara makore ana 500, akabereka vanakomana navanasikana. Aripakishadhi vakagara makore ane 35, akabereka Shera. Wakati abereka Shera, Aripakishadhi akagara makore ane 403, akabereka vanakomana nevanasikana. Shera akagara makore ane 30, akabereka Ebheru. Wakati abereka Ebheru, Shera akagara makore ane 403, akabereka vanakomana nevanasikana. Ebheru akagara makore ane 34, akabereka Peregi. Wakati abereka Peregi, Ebheru akagara makore ana 430, akabereka vanakomana nevanasikana. Peregi akagara makore ana 30, akabereka Reu. Wakati abereka Reu, Peregi akagara makore ana 220, akabereka vanakomana nevanasikana. Reu akagara makore ana 32, akabereka Serugu. Wakati abereka Serugu, Reu akagara makore ana 209, akabereka vanakomana nevanasikana. Serugu akagara makore ana 30, akabereka Nahori. Wakati abereka Nahori, Serugu akagara makore ana 200, akabereka vanakomana nevanasikana. Nahori wakagara makore ana 20, akabereka Tera. Nahori akagara makore ana 110, akabereka vanakomana nevanasikana. Tera wakagara makore ana 80, akabereka Abhurahamu naNahori naHarani. Ndiwo marudzi aTera. Tera wakabereka Abhurahamu naNahori naHarani. Harani akabereka Roti. Harani akafa, baba vake Tera vachiri vapenyu panyika yokuberekwa kwake, paUri yavaKaredha. Abhurahamu naNahori vakazviwanira vakadzi. Zita romukadzi waAbhurahamu rainzi Sarai. Zita romukadzi waNahori rainzi Mirika, mukunda waHarani, baba vaMirika nababa vaIsaka. Sarai wakanga asingabereki, wakanga asina mwana. Zvino Tera wakatora mwanakomana wake Abhurahamu naRoti mwanakomana waHarani, mwanakomana womwanakomana wake, naSarai mukadzi womwanakomana wake. Vakatama navo vabva Uri yavaKaredhia kuti vaende kunyika yeKenani. Vakasvika Harani vakagarapo. Mazuva aya Tera akanga ari makore ana 205. Tera akafira Harani.